Hello Zimbabwe, welcome to another episode of Dare Remazano. Tiri episode 2 patati tinguva tango discussa imwe nyaya yatakatumira futi inbox medu na Sekuru vasati vaenda saka tichango iplayer futi semaita episode yekutanga then tobva tanzwa tobva taonesana nemune Zimbabwe ngwasa kubatsirika obva wabatsirika asi before usati tapinda deep panyaya iyi kana chingeti first time yakosvika pana pasina subscribe, please do subscribe kuitira kuti usapotswe newisdom yatinenge tichishare panapa padare remazano naSekuru Jonga. Uyezve which is very important futi ndekuti kachinge une zvinhu zvako zvikukunetsa une nyaya yekukunetsa kana any situation yakusangana mukati muupenyu hwako yakufungidza kuti kudiscussa so that unokwanisa kubatsirwa naSekuru Jonga. Uyezve mucomment section ukwanisa kuwana mazano gara watitumira panhamba dzedu dzinobuda pascreen idzo nhamba dzatinoita dzatinobatika idzodzo. Saka tisatapedza nguva yakawandisa geti kuri kuti Sekuru Jonga muchirongwa chingoti Sekuru ndekuno ndinotenda muzukuru. Aiwa isusu tinofana ndinotenda chaizvo jerezo tichikudedzedze tombodedzedza makamera tombonganzangidza makamera totanga kuti zviita muzukuru zviitwa kwandiri asati ndazviita asi handina chandinoramba nokuti mbuda kuti tibatsirane pakuumba mhuri yedu isati yaziva pachiraramo chedu kuti chii chinoitwa pachivanhu. Exactly. Saka ida kubatsirwa tiibatsirei bodzi kuti unzi munhu unenge kunzi munhu une mutemo unoziva tsika dzechivanhu chedu. Exactly. Ndokuti unzi uyo munhu. Aiwa ndizvozvo Sekuru. Saka Sekuru zoda kuita panapa tine asendawo audio yatida kuti play panapa then tobva tainzwa then mobva kuti tingamubatsirawo sei, angabatsirikana sei uye zvaangaite sei. Saka titaplaya panapa then tochinzwa kuti zvakamira sei. Aiwa sinotenda. Hi Mkoma DJ, please hide me. I need serious help from Dare renyu remazano. Nyaya yangu ndeiyi. Ndiri mukadzi ane 32 years. Ndinogara muzvishavani. I am married but my husband anogara ari out nebasa. Ndakaitawo musikanzwa ndikadanana nemuchina. Our first time meeting ndainge ndaenda pamiu pavo kunoona brother yangu. Ndopandakaonana nemuchina uyu ndokuchinjana namba. From there, we started chatting kusvika tadanana. My husband akazouya kumba. He spent 1 week achibva adzokera daily. Akadzokera ndakabva ndasara ndichiteera kuenda kumazuva. Ndikatomuudza kuti ndaenda kuperiod. Ndakaenda normal period yangu. Mazuva angu akakwana. Zuva rekuti ndaakupedzisa ndakabva ndafonerwa nemuchina uya ndokupinda appointment. Ndikabva ndaenda takazongorara tese zvisina tarisiro uye pasina kuprotecta. Last month madays angu ekugeza akasvika akapfuura, murume haana kuuya. Ndakangoguma kurara nemuchina iyeye but handina kugeza. I bought pregnant test ikati positive. Apa murume ndakamuudza kuti ndakageza last time, this time handina kumuudza kuti handina kugeza. Please help me. Ndoita sei? Cousin mu comment section nemudare renyu remazano ndane nhumbu yemuchina. Ya muzukuru wenyu akutira kuti akunanga aine nhumbu yemuchina. Regai tumubatsire tichiti muzukuru wedu uyu akakanganisa kutadza kwake. Handikupe iye chete ndokupa zvakare kana murume wacho. Alright. Ndinomupira papi murume akaroora mudzimai uyu ana 32 years. Ndinomupira murume uyu mhosva yekuti kana wakaroora mwana mudiki asi we uchienda joni kana kuenda parefu pokuti hauonani nemhuri yako. Nokuti mukadzi uyu paukamuroora akainga iwewe haana kuinga mumwe munhu, haana kuinga kuzichengetwa nemari yaunoshanda iwewe, akainga iwewe chaiye mbune. Saka murume uyu ndotanga mupa mhosva zvakare yokusiya mhuri achienda parefu kwenguva inodarikidza mwero. Saka mwana mudiki uyu akatadza kuzvibata ndokubva aita zvaakaita izvi. Saka ndo mhosva yangu yemurume anotanga kupa murume wekutanga kuti murume iwe ndiwe uri wrong, hauende parefu uchisiya mwana mudiki.
tadzoka zvakare kumashure. Mukadzi akatadza kuvimbika panguva yaari, akatadza kuzvibata zveshuwa, asi akabva aita zvinooneka, nokuti kana paita nhumbu pane chokwadi chine umbowo. Muchaina nesu vatema zvakasiyana. Saka kureva kuti mwana uyu hachina paachanenedzerwa kuti ndewako, ari kutobuda ano ganda rakewo. Saka patoparadzika musha watoparara. Hauna kaumbidzikiro kauchaita, watoparara. Saka ruzivo rwandogona kupa mumwe wangu kana kumubatsira kwandingaite kumuzukuru wangu ndokuti ngaachitotsvaga muchaina uye amuudze nhau iyi kuti iwe kubva patikasangana paya ndine nhumbu yako. Saka nhumbu iyi inoda kuchengetwa nokuti musha wandanga ndiri watoparara. Saka chiona kuti ungaite sei kuti uchengete mwana wandinaye uyu. Ndo chete solution iripo. Otherwise hapasisina. Kosekuru apaite situation yekuti bosi ndichitenda uyo achitaura ndika zvaita sekuti akarara nemurume wake ndika achibva azoenda kumaperiods. Anditi hakuna situation obva azorara nemuchaina. Anditi tine masituation akaita 2 panyaya iyi kuti munhu from azira ndoita anditika munhu kana achinge achibva kunoteerera ndika hayabatire nhumbu. Ndizvo ndemataurwa azvinoitwa. Ndo azvinoitwa number 1 kwabva kwati panoconfuse bozi kuti hazvingangodaro here uya nhumbu yakabata ndika but kana ada kutoenda futi kuyo anobata sei azviite which means nhumbu ndiye muchaina. Nokuti zvinonzi izvo pachirungu chedu chinoti tine chirungu chedu nechivanhu chedu. Pachirungu chedu chinoti kana kuchitaura chinoti munhu kana achibva kumaperiodzi ake kureva kuti uko hakusisina zai ririko ramachuwa rinogona zvakare kuti ribatire nhumbu panguva iyoyo. Rakutomirira mazuva 7 mwezi Svondo kuti ringe rasumuka futi kubva panzvimbo yariri riende panzvimbo yarinokwanisa kusangana nembeu yechirume. So zvonzi futi kumashure uko munhu anogona kuburitsa mazai ari maviri munhu wechikadzi. Asi ndakanzwa kuti kana rimwe chete ragona kuti agone kugeza, hazvigoneki kuti rimwe racho rizonzi rasangana neimwe mbeu panguva iyoyo rakabva raita mwana. Saka isusu zvese izvozvi tinozviziva, asi pachivanhu chedu tinotozviramba kuti izvozvo hazviko. Ichi chirungu ichi, asi pachivanhu chedu tinoti izvozvo hazviko. Tinotarisira kuti kana uyu zvechokwadi akarara nomuchaina uyu, paakarara nomurume wake womumba pasina akabva ageza, paakazorara nomuchaina apedza kugeza akabva abata pamuviri. Saka isusu ngatichitarisai kuti timirirei nguva yokuti kuri kuberekwa mwana akaita sei. Kana ari womuchaina haanonedzerwe kana kutsvaga kuti ndoani, anongobuda ari muchena zvokuti anotongoratidza wega kuti uyu haasi wake, uyu ndo uyu, zvatopera. Asi imba kutaura kwandiri kuita izvozvi, imba yake nomurume uyu hapasisina, nokuti murume akutobvunza kuti kwewo ukuti une nhumbu kenge wakambonditi wageza. Saka pano kugeda kunze kunge mukadzi atogona pamwe kutaurawo kuti aiwa shuwa ndekapape ndakaona sekunge ndageza asi handida kugeza nguva yangu yakakwanira chaichaiyo. Zvinhu zvazvo kuti achimbosurvive 9 months aone kuti chichabuda apa chii, agone kuti aiwa handida kuita mazuva angu chaiwo akakwanira aye mana anowanikwa ayo, ndikangoita 2 chete kana 3 but zvava zvishoma shoma, nokuti vakuru vanoti futi unogona kuenda asi uinayo pamiri uchigeza chete. Zvinotaurika futi zvizi kuti zviri saka hapadi kumhanya anogona nge iye murume pakambuya kumashure apo akasiya aita zvinhu izvi, uye obva azoenda ake obva anozonoteerera obva azozana nemuchaina kuti anogona ngari nhumbu yayo obva asatomhanya kuita action. Saka ngaatomira apave amboona, ngaanyengetedze murume wake kuti iwe handina kugeza mazuva angu akakwanira paya, kureva kuti ndofunga shuwa ndanga ndava nechi pamuviri. Saka ndepako usatsvage zvimwe zvinhu achimirira nguva pakubendiye muchaina kana ndiani. Panobuda mwana uyu achinzi
asiyana neuyu ndewe muchaina akuchitaura manje. Shuwa shamwari sori zvako mwangu ndakaita utsotsi ndakadai so paya waenda ndo anza yacho ndo mbo wabuda hapana uraiwa munhu. Aiwa apa uraiwa munhu akataura zvakanaka panotaurwa nevakuru mune zvakanaka auraiwa munhu nokuti iyo handinambomupa mhosva mhosva iyoyo inoyamba inayo futi kuti iwo waizouya kumba uku kwapera mazuva akadii pamwe mwedzi miviri pamwe mwedzi ava vana vatiri kutora vana vechidiki vanoda murume nguva nenguva saka vari kugara vari voga vanenge vachiri kunzwa kuda panguva yavo nekuti ropa ravo rinenge richipisa. Saka uyu murume tinomupa mhosva yokunge achienda pamwe asvika kuya nemafaro ake anomuita kuti ambokanganwa kudzoka kumba kuya akanganwa ndakasiya mwana mudiki saka anomhosva futi. Saka hafaniri kukasika futi kuita hasha nokuti tinenge takutarisa period yaanopedza asati auya kumba. Alright. I think apa mayatsopa jekesa payatsobuda zvakanaka apa. Muri Zimbabwe ndofunga manzwa padare remazano kuti zvaanofanira kunge achizoita ndezvipi. I think mabatiro anoita sekuru achitsanangura ndeyekuti anofanira kutsvaga mastatement ekuti ambosurvive ari pamba apa maybe zvekuma 9 months idzodzo kuti zveshuwa zviri kufamba sei zvakamira sei but achisatogadzisa futi ukama hwake nemuchaina agara achiziva kuti kune chimwana chake chinogona tase chinogona kuuya but I think zvakaoma kusangana situation yakadaro because usingwarara nemumwe munhu mutema ona ngopomera anogona kuti anodzera manje mwana haanga watokuziva kuti vati mushashanshishisho wake anotongobuda. Anoda kutendai sekuru nenguva yenyu yakanaka amatipa kutinge tiri panapa pachirongwa dare remazano patinenge tichidiscussa masituation akasiyana-siyana kusangana nevazukuru venyu vari kusangana nevazukuru panguva vachishaya yokuudza asi vachizongokwanisa kuti vataure nesu panapa vachitiudza then vachibatsirika kunogona kune vamwe vanhu vana same situation yakafanana neiyoyo vanga vachishaya kuzoti vangabatsirike sei asi wakuziva kuti zvakadai hazviitwe zvinani kutotamedzi dzako kune muzimbabweni vamwe vafuma vavona buda vakafanana. Saka muri Zimbabwe kana pachinge paine vamwe vanhu vane manyaya dzakasiyana-siyana dzavati vazodiscusse panapa padare remazano vakasununguka kuti vauye vasende mamessages panhamba dzedu dzinoti 0774045235 dzinowa nhamba dzinobuda pascreen apa ndidzo nhamba dzatinobatika idzodzo and we are ready to respond every message inenge yatumirwa ipapo kana pachinge paine vanhu vada kuziva vada kubvunza zvakasiyana-siyana nemasituation akasiyana-siyana avari kusangana nawo mukati meupenyu. Guys, don't forget to check out Facebook page redu dakanzi Zimu.itv. Go and check out that Facebook page mobva matifollowa kune vari kuYouTube da kutendai nekuramba muchingosubscribe because now taane 203,000 subscribers. Ada kutendai nekuramba muchingosupporta nekusimbisa chirongwa. I think we are now level kuti titaure dzimwe nyaya dzine musoro dzinotibatsirawo dzinochinjawo life yedu dzinotipanga mazano pane nguva tichingotaura nyaya dzisina musoro. That's why tauya this show kunoda kuzomaketa mabusinesses avo vakasununguka kungoti bata pasame number idzo dzikubuda pascreen vada kuadvertisa zvinhu zvavo vanongoya kuzoadvertisa. We are open for business. Seguru da kutendai nenguva yenyu. Awa ndinokutendai muri weZimbabwe. Zita ndini Mr. Jonga sokuberekwa ndichinzi Temba Ngadze. Exactly. Saka munondibata tichikurukura semakurukuru ataita nhasi. Exactly. Ndinokutendai muri weZimbabwe. Awa tinotenda. Thanks for watching. Thanks for supporting. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not. Chokwadi ichokwadi. Woyo.